mukomana anonzi Lovemore Matuke anozikanwa nenyika yose kunzi aiwa the new state security minister, aiwa aratidza kukundikana zvaita kuti vanhu vamusore zvakanyanya. Aiwa asina mwedzi tenge tatonyanya maybe a week apinda aiwa pane post iyi. Tinoona kuti vanhu vanoratidza kuti aiwa kumashoko anombuda achitaura in public anonyatsa kuendera against aiwa nezvinotaura the constitution kana zvinozikanwa nevanhu kuti ndo zvinofanira kuitiwa. Sanapinda mashoko atoona kuti anouya achifurayiwa nevanhu pana kudoti wasubscribe like on the bell icon. Tipinda pahendo yaikirina mujati amudanyora chiti a pleasant Sunday morning Zimbabwe. Lovemore Matuke must listen to Emerson Mnangagwa's speech in these streets. Do not forget. Matuke must also read and understand the ZANU-PF constitution before he parades himself as the village doofus. It seems the legitimate ZANU-PF yakafa in November 2017. What we now are dealing with is bootsman politics of entitlement, and Zimbabwe under Emerson Mnangagwa is certainly on a very dangerous downward spiral and disintegrating as the unitary state birthed in 1980. In Masvingo, mediocrity is in charge, and people who never imagined themselves in state offices are now in charge but clueless about statecraft and forever recklessly plotting against other citizens and their rights. But guess what? Kana chingoma choririsa choda kuparuka. Tomashwa anaita kwambara panakirina mjati anoposta picture yemutungamiri wenyika video ramuratasa picture iro achitaura achiti aiwa the first thing munhu zvamufanira kuita kuva loyal aiwa kune bato rako. Anoposta this picture ramuri kuona aiwa rine mutemo wakanzi aims and objectives muchienda panamba 14 pakanzi to oppose nepotism, corruption, racism, religious fanatism. Ndo mashoko anouya achiponda out achiti aiwa ngomana nozi Lovemore Matuke anofanira kumbonoverenga ombogara pasi omboziva nezvebasa rake oziva chizoadresa vanhu mavillages. Tudze mafungiro enyu motokudei pamusoro pechitiko ichi nemabom shows anouya achikandirwa nevanhu. Pinda comment section medu kudze mafungiro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.